Sister wandakamira nawo pano vanoti pane chinhu chakanga chichiitika muupenyu hwavo chavanoti havagoni kurondedzera kuti chii chaimbonyatsoitika. Vanoti ndakarerwa zvakanaka, kana iri mari yekushandisa pamba ndaipiwa, kana uri upenyu hwakanaka ndo hwatairarama. Asi ndina Satani akaenda kunondigara. Ndaikatanga kuti ndakabatwa nemhepo yekufamba, asi mhepo iyi yandibata. Ndakanga ndichingofamba ndichingobva pamba ndokubuda ndoenda kwandinenge ndaenda kumafaro. Asi chinhu chakanga chakuenda kunoitika ndechekuti kufamba kwese kunoda mari. Saka hanzi ndakanga ndine mweya mumwongo uri pamusoro pangu wokuti ndaiti kana chinge ndiri pamba, mama vavo ava kana vakawiga mari kana makiyi epasefa wakawiga, handaitonge ndinofemerwa kuzwa kuti makiyi aiswa pasi pekusheni resofa renhamba yakati. Ndoenda ndinotora makiyi ndokindura, ndoba mari yakawanda zvokubva muno muZimbabwe kunobata kuCape Town nekunodya kana 2 months na 3 months ndiriko, ndaba mari yaamai. Asi hanzi ndichita chinhu ichi ndaedzwa zvinhu zvangu zvichifamba zvichiendeka. Mari ikapera ndiri kuCape Town ikoko, handaifonera futi amai back kumba kuti amai mari yandakanga ndatora ndichishandisa yapera, asi ndauda kudzoka kumba. Hanzi wobvunza kuti uri kupi, kuti ndiri kuCape Town. Poitwa pay forward 2500 yekubva kuCape Town ndobhadharirwa ndosvika pamba. Ndichingosvika pamba hanzi ndobva ndaona kuti hapana here zvinhu zvandinogona kuba zvakahodwa naamai kuSouth Africa kuti vaise mushopu makiyi machii. Ndobva ndobva ndanotengesa. Kana ndanotengesa zvinhu izvozvo ndobva ndatiza futi, ndobva ndabva ndapinda muHarare kana kungawa kuMasvingo kana kungawa kuZvishawani kana kungawa kuBulawayo. Hanzi ndandikori nemweya wekufamba ndichifara, ndo spirit yangu yagara panyama yangu. Ndo zvavakutsanangura sister wandakamira panapa nawo, zvokuti vanoti mhepo iyi yakatovabata zvokusvikira pakuti wakatombotengesa mota yaamai wavo. Wakaitengesa mota iyi, wachitengesa mota wakatengesera vanhu Honda Fit, watopiwa cash, watopiwa cash, wataka kutofara uchidya mari iya. Wapedza kudya mari iya, vanhu vemota ndobva vatakuda mudziyo watakatenga, ndobva hati it's okay, no problem, nekuti amai vanga vasikukumba nguva yese. Anoti tichisvika pamba takasweta mahwekwe naamai wapo pamba kuti ndichawapa mota zvanga sasaite. Saka vanoti kubva nguva yene takabva nangoti chitsoka ndibereke, ndobva nangotiza pakati pavo kwausiya amai nevanhu vakabhadhara mari wakamira. Mai vakati nanhau tengesa mota, this is my car, iyi ndiyo mota yangu yandinofamba nayo, saka handigoni kuti ndikupei mota yangu. Uyu ndiyo nguva yaakatiza ndobva adzungaira nenyika ndobva aenda. Anoti nguva iyi amai vake vakanga vachitambudzika naye, asi kuti haana kuregedza kudzoka futi. Haazivi kuti mari yakazobhadharwa sei naamai, vanhu vakadzosirwa mari yavo here, hanzi handitozivi. Chandinongoziva ndechekuti akazodzokera zvakare kumba kuna amai, akati amai ndadzoka. Achidzoka hanzi ndakasikoba futi pamba ipapo kwakutiza futi. Saka amai hanzi vanga kutotya kuzva kuti kana chinge ndasvika musikana yauya, hanzi ndaitonge munhu anorotswa kunge munhu anofemera. Saka ndakanga ndiri mbavha ende ndakatenderera nenyika pandakagona napo, kwete muno muZimbabwe chete, ndaigona kuna Cape Town kana kuSouth Africa ndichifamba. Ndo mataurira anoita. Asi iye musikana anoti pakasvika Worldwide Apostolic Church muMberengwa, imi munhu waMwari, nyasha dzakaonekwa ndedzekuti makanosvikira pamba paamai wake. Anoti masvikira pamba paamai wake. Amai wake ava wakaturira dambudziko ravo kwamuri munhu waMwari. Vakati ndine mwana wangu adzungaira, mwana wangu atambudzika, mwana wangu anetseka. Ndanetseka munhu waMwari. Munhu waMwari makaita prayer. Regai ndipupure chichi kunyange inini ndakanga ndiripo munhu waMwari. Muchiita prayer pamusoro pemusikana andakamira. Ndoko anga ari pasudze rwoko. Anga aripo pandakaita prayer tiri kumberengwa. Ndichitaura zita rake ndichiti ngaadzoke pamba, anga aripo ngangosumudza rwoko. Ichokwadi chamuri kutaura. Amai wake vanoti, musikana anoti ndakazonzwa mwoyo kuti regai ndiende kumba. Achisvika kumba anoti akatsanangurirwa namai wake
pamusoro penyu munhu waMwari. Asina kuva pamusoro penyu munhu waMwari. Amai wake wakaverenga mari yebhasi nekuti akataura akati ndaada kuenda kwaMutare kwacho ikoko kunonamata kuti pakati penyu naamai wake makawirirana kuti mwana ngaambouya kuno kwaMutare ndigomubatsira anoita zvakanaka. Amai vake vanoti vakabudisa mari zvechiwindi kumupa wachiti haasvike. Ipapo ndinopupura munhu waMwari naivo wakanga vane dhauti wachiti haasvike. Vaitondiudza kudaro kuti ndangomupa mari but handifunga kuti anouya ikoko. Ichokwadi munhu waMwari. Ndikatovati anouya. Kunyange neni munhu waMwari ndakataura navo wakati musikana ari kuti ndasvika muzvishawani kumanheru asi ndasvika mabhazi ese anoenda kwaMutare apera hapasina transport. Ipapo amai wake wakada kugopererwa netariro kuti ndinofunga kuti haachaenda. Asi vanoti mangwana makuseni musikana akakwira bhazi akauya kuno kwaMutare. Ichokwadi munhu waMwari makandizivisa kunyange neni mukati Sister Alice wasvika pamba. Shoko iri makaritaura. Makafonera amai wako mukati musikana asvika. Musikana akauya muservice. Auya muservice makamunamatira. Spirit yanga yakamusunga ikarayirwa muno pablue carpet panapa ikabuda ikaenda. Askari musi weSunday wasakaitika. Vanga varipo muchechi musi weSunday. I think makaona nichimunamatira panapa akamanifesta akachema akadii akasunungurwa nezita raJesu. Akasunungurwa munhu waMwari. Ichokwadi. Asunungurwa musikana uyu akafonera amai wake akati ndasunungurwa. Ichokwadi. Amai wakati hatichamira rekai titeere kwaMutare kune munhu waMwari anonzi Bishop Munetsi. Mwari watinoshumira ndiMwari vakanaka naika. Okay, taurai basi. Kutaura kwandiri kuti ane kudai munhu waMwari. Yes. Amai wacho vatori pano. Ichokwadi. Pano paguta riri maMutare. Amen. Ndokumbira kuti wasimuke wapupure kuti chinotaurwa chinhu chezvokwadi. Pambe munyika. Jesus. Amai vacho vari pano vanogona kupupura munguva pfupi kuti zvinorehwa nesu izvokwadi nezvinotaurwa nemwana wachokwadi. Ichokwadi chazvitaura. Amen. Amen. Amai vari kutodzamirwa nekuona kuti ichokwadi nekusunungurwa kwomwana wangu. Amen. Vagona kutaura shoko rimwe chete rekuti ichokwadi chiri kutaurwa. Iroro ishoko guru ravataura iroro. Amen. Vana vaMwari. Tinotenda Mwari kuchema kwavari kuita vari kuchema nemufaro wekusunungurwa kwemwana wavo anga akasungwawo naSatani kwenguva yakareba. Amen. Vana vaMwari. Jesu ari pai? Jesu ari pano. Tinotenda Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Chinhu chikuru rudo ngaruratidzwe kumwana wedu naika. Rudo ngaruratidzwe chi? Hakusisina nyaya dzakamboitika tatanga upenyu hutsva. Hakuna achatenderwa kutaura. Hakuna achatenderwa kutaura kuti pakamboitika chakati. Hakuna achatenderwa. Tatanga upenyu hutsva nemwana wedu. Ndizvo kamai? Tinotenda. Ichokwadi. Tinoda kutenda Mwari nenguva yaakanditenderawo kuti musvike mumusha mangu sechirikadzi. Mwana uyu wakasiyiwa nababa vake vachishayika, vakamusiya nemavhiki maviri. Ndikasara ndichimuchengeta ndiri chirikadzi, hapana chaakanga achishayiwa. Asi handizivi kuti Satani wakandibvira nokupi nezvakanga zvavakuitwa nomwana wangu. Mwana wangu wakaita zvakakurisa kwenguva yakareba, asi ndaingodzoka ndichingoti mwana wangu ndimi makandipa Mwari. Ndinoziva kuti ini pangu pakasvika pakuguma ndikasiyira Mwari nguva yavo. Ino yava nguva yaMwari yokuti vachiita zvavanoda. Tinotenda Mwari. Munhu waMwari. Sister Alice vachipupura vanoti Mwari waBishop Munetsi andiitira zvakanaka. Hadzi ndainzwa mweya wekuda kufamba. Munhu waMwari, fungai munhu waMwari kuti mari yemota imari, kutengeswa kwemota imari yakawanda. Asi ndafara nekuti sister wandakamira nawo pano wati
kubva zvandanamatirwa nemunhu waMwari, sipiriti yekufamba ndiri kunzwa kuti mandiri hamusisina yaenda. Ichokwadi Mwari ariko, ichokwadi Mwari ariko, oh ichokwadi Mwari ariko, ichokwadi Mwari ariko, gogogoi sana bekudaina, gogogoi sana bekudaina, oh kana Jesu ya achina isaiwe, kana Jesu ya achina isaiwe. Rimwe shoko guru munhu waMwari, ndaona kuti Mwari wenyu ndiMwari anoshamisa munhu waMwari. Chokwadi is he of greater works. Hanzi nemusikana hanzi ndiri kuda kuti ndidzokere kumba, ndinogara pamba, ndione zvekuita ndiri pamba. Handichabva pamba paamai wangu nekuti kunzwa mweya kuda kugara pamba. Ndiro shoko raataura munhu waMwari. Amen. Vana vaMwari, kuuya kwake kwese nekunamatirwa kwake kwese nekumanifesta nekunamatirwa deliverance yese ndo shoko ratakachida kuti ripinde mari. Iroro shoko raakubuda mari kuti ndaakuda kudzokera kunogara pamba, ndive mwana anogara pamba, ndive mwana anoteerera. Ndo shoko rega ratakatiri kuda iroro. Muzita raJesu, amen. Tinotenda Mwari ngaakuitire zvakanaka mwana munaika. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Jesus. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Mwari ngavakuprotect. Mwana very intelligent. Uchenjeri hwakapiwa naMwari hwakufana kushanda paiye zvino kubuilda life yakanaka. Mwari vakuitire zvakanaka. Chaunoshuwa chakanaka chiri pamwoyo wako handitika Mwari ngavachizadzise chiti. Mwari vakuropafadze nezita raJesu. Tinotenda mai kumano, Mwari akuitire zvakanaka, muve nerugare, kwete nauyu ega, muve nerugare nemhuri yenyu yese. Mwari akuitire zvakanaka. Tinotenda. Ngatiombe maoko achigara pasi.